Hello guys and welcome back again Pazim Reality ITV. Sina ngore kuberekwa ndi DJ Sparks. Tiri panapa patinoita ngwaviridzo netsvakiridzo patinoita ngwaviridzo yemavidhiyo akasiyana-siyana enyaya dzakasiyana-siyana dzichiitika munyika yeZimbabwe. Ndifunga tane time ndapesa kusangana na Prophet Madungwe saka nhasi ndambovavhizitira kuti ndimbokwanise kumbonzwawo kuti nyaya dzakamira sei because kubva pakapinda muAkwaya atazombowana mukana kuti taure nawo. Saka ndambonzwa kuti life iko tiita sei muAkwaya umu. Saka munhu waMwari muri sei? Right. But mimi andakufara nezvamazvichusa muchiti. Ndafanira sei? Mazviti tare kubereka DJ Sparks aiwa hakuna ndinostara kure kuberekwa. Even pabirthday ndotoripo. DJ Sparks. DJ Sparks. Tikati tipindemo. Tiri sei munhu waMwari? Aiwa right. Ise igore rino ino. 2024 it's a blessed year tinotenda Mwari. It's a blessed year ndakazviona because makabva ngopinda mamangonzi muAkwaya. Aiwa makwaya azviroti hatina mota zvimota dziripo dzakawanda dzemaautomatic dzimwe dzakatouya but chatinofarira ndechekuti we being recognized kuti tiriko mukaono program yakaitika senyika yobva wangonzi kuna Prophet Madungwe aiwa chinhu zvoda kuti muriko zvinongoratidza kuti but previous pandakamboita interview nemi mudhara kati Prophet andika maiti mimi anenge akupai mota angaita sei anenge awana auto heaven entry ande saka zvinoreva kuti chivhaya atongopinda vasina nyaya kuti achizombeta sei akutongopinda denga. Alright, chazvinoita automatic heaven entry nde for the church of vanobelieve muzvinhu zvedu yainzi naActs vaive nezvinhu vachitengesera zvinoshanda basa raMwari saka mota neba nestand zvinokuqualifies hazvikuqualifies but mabasa inoitwa nemota iyo then kana usiri church member sezvakaita sechivhayo handitika havaqualify under inonzi automatic heaven entry vanoqualify inonzi heavenly candidate pachashandisa that car mabasa inoitwa credit kwaari inonzi heaven it's almost parallel to each other handitika zvafanira kuti ambassador kuAmerica anenge achinzi ndiye anomirira mutungamiri wenyika but haasi president kuna president saka it's almost at pass kanopa inonzi heavenly candidate ndakazvitaura inonzi heavenly candidate wakafanira munhu aqualify automatic heavenly entry saka zvakangofanana havapindi muautomatic vanopinda muheavenly candidate. Saka izvizvi vanogona kungoitawo vanenge vachiita because already vane alright chazvinoita ndezvekuti automatic heavenly entry heavenly guaranteed handitika chazvinoita ndezvekuti munhu wese achanotumwa nemabasa ake according to the book of Revelation handitika so patichashandisa mota yekuti munhu waMwari ari kuenda kunoparidza handitika zvine mamore points zvafanira inonzi presidential pardon handitika even court ikakuti iwe une mhosva handitika but president ukakuti iwewe because that's the highest law handitika saka basa raMwari is the highest basa handitika saka rinoita erase mabasa epanyama chero kaura kaita zvawaita handitika as long you need to shandisa mota yacho basa raMwari second coming ndoine iri kupa mapoints akawanda because iri kuparidza second coming of Jesus Christ chirikatora kadziwa ni 20 handitika izvozvo zvinoitwa erased sezvakaita presidential pardon chirona kuti zvakati sezvakaita pamuchinjikwa pai kunonzi nhasi iwewe ndinenge ndine kuparadise but ungari kuti tamurura nokuti mbavha handitika so the veto handitika even mwetasaona na United Nations panoizwa kana kuti nyika 20 dzinoisa unzi toda resolution yakati America ingoita ayozve Gaza yamungasiri muchiti zvakanzi veto yobva evanzi veto one nation handitika veto of power handitika saka zvakangofanana saka neso the veto of power is God's power ngoti alright mabasa tina basa now is long takawana something basa raMwari chete zvatopera. Alright saka wapinda pachena but tichipa Akwaya ipapo mapirwa amaitwa maAkwaya mimi pane kanga deal kamaita kumashure kunzi chamwari takukupa mota asi wewe uchazonge uchisapota kana musangano kana uchazonge uchita sei kaditi kakamira sei tingangoti the deal tikatarisa the deal rase week nechivhaya nditika sei handitika vanopo munhu wani kuti autuka kumusangano munhu aone zvaunozviitira sei nangu anamwenda kumarally hysteric too much handitika although ndini munhu ndakashandira ZANU-PF zvakanyanyisa kuna mati kwanoita every day I pray for the president I pray for the government handitika I submit to the authorities I submit to the authorities as my boss God says handitika so I submit to the authorities handitika saka ndini munhu kunyanya kutoshandira ZANU zvakanyanyisa because kusubmita kwandiri kuita one kuva namadhira izvozvo handitika saka vaingopo vanhu vakadaro but havana maconditions terms and conditions zvamunoita kuti ukati chakati terms and condition handitika kuti ukandida kuti I love you musikana ukamuti I love you chitobva ndikurikisa musoro kuti aiwa zvinezvo zvakadaro vari kungopa handitika kungoblesswa is just a bless handitika toblesswa but kana wablesswawo wega ukanaone common sense unozongonoti rikanimbonoridzo kugala ukabhozi ndakaitirwa chakanaka ende mukati hakuna alright ko zvino tine opposition party muZimbabwe ipi yacho hatiti leader wacho akatiza here kuchine padhiriko zvino handa isina leader
saka hamuna opposition, saka munhu wese angova weZANU-PF. ZANU-PF ndakarira vanhu yakadii, saka whether they like to or not munhu wese ndewe ruling party zvanditika. Saka nesu tingarambe ringopinda ndo varipo takanzi tisubmit, saka hazvina condition uzonze zvazoti mozoya kurally. Kurally ndinobvunza kuenda kana ndichida, handirambidzwi. It's a national thing, ndinoenda kurally kana ndichida, but hazvina maconditions. Saka esi mimi muri weZANU. Handisi weZANU, I submit to the government. But the government is ZANU zvintu zvakasiyana. Government ndo the current iripo ndo yatinozisubmit handitika, but party iri kutonga mugovernment yacho ndeZANU-PF. Saka ura kuti as long to submit to the government uri weZANU, because ZANU ndo iri the government yacho, because hamuna the opposite ndo the Alright. Nanzo mushaka kuti zvone mimi ndimi muri kunyanyo shanda stereki ku ZANU-PF deka wangu wese. Aiwa ndimushandisa munoshanda sei pangonamatira. Saka ine angonamatira ZANU-PF zvinoita ndatoshanda stereki. Aiwa hazvinzi washanda futi, zvinodependa noti ndiwayo. I'm the office of the Heavy Army Commander handitika. I go extra mile handitika, not ngonamata chete ma spiritual battles even tinobata zvakawandisa handitika to protect the government. Heavy Army ndo inoprotect handitika, like makuzi, like everything chichiridiwa naMwari. Saka tine basa rakawandisa. Imwe inenge office of the Heavy Army handitika. We pray for the leader, even his health handitika. Hazvitwi nemunhu wese izvozvo, because you can pray iwe handitika, but it's now up to God kuti vari kudai. But as the Heavy Army Commander, I sit with God kuti aiwa zvino, like recently ndakati aiwa zvimutumwa mune nyika da kuti varambe vakagwinya zvanditika, tinozoenda extra mile sitting with God. No, toda kuti mutumwa mune nyika yedu, yes age is vakuti kure nditika, torambe vakagwinya vape simba kuti yatsopedza second term tione second republic. Saka ndasiyana nepastor ari kungonamata ari pasi pemuti achingoti tinoti mutumwa mune nyika mungara makore akawanda zvatosiyana. Munoyatsogara muoffices acho. We sit at the throne with God handitika. We appeal patechiti I knows about our leaders, about our government. Sezvinonzi in the Bible handitika. Panonzi nemuprofita, aiwa Mwari zvamuda kupa nyika yangu izvi Israel is too much for them handitika. Madi marijusa, that's my level handitika, kuti I can sit with the Almighty handitika. No Mwari apa dai I can appeal kuti zvisvikewo pandiri iniwo, even the government handitika, ndinewo pandinosvika handitika. Saka especially takapiwa makwai nezvi, saka how can we not tinotoapilira kuti Mwari vapiwe makore akawanda zvibozi vari kutounzawo zvinhu kubasa raMwari. They know kuti kune vanhu vari kuita basa raMwari, Prophet Madungwe. Saka we appeal more than a simple pastor ari mustreet. Saka munoti chiina iProphet kunaona nokuadresa isa comedian, like nango chinonzi vanondinakidza vanondisekesa vaivo vachivhayo kuti waMadungwe vanondisekesa, vanose vanondiserva chiakwaya. Munoti kudii kunaona nokuadresa isa comedian? Alright, let us go to the Bible, because always I answer with the biblical, because I'm a spiritual man handitika. Even let us go to the book of Acts achitanga handitika. Zvinonzi vakabatwa with the Holy Spirit. When the Holy Spirit descended handitika, zvinonzi vamwe vakavaona handitika vakati these people are drunk handitika, vakanzi zvidhakwa handitika. Then Peter anonzi he stood up, then he addressed the crowd that how guys muchititi we are drunkards handitika. It's 9 a.m. kune munhu angadhakwa by 9 a.m. handitika. Doro ukamwa rinorarapera handitika. 9 a.m. hakuna anomwa handitika. Saka vakanzi drunkards because the Holy Spirit touched them, zvoti vanhu vakati vazvidhakwa. Saka panobatwa munhu waMwari handitika, vanhu vanonozopedzisira voti, but let me come to the simplicity handitika. Inonzi the simplest thing handitika. Tona kuti when Prophet started Madungwe TV handitika, pama platforms ese YouTube, Instagram, Madungwe TV handitika, tona kuti Prophet avasiri kushanda inagara ndino like the Heavy Army Commander ndiri kuma spiritual battles handitika. Like saka tinoticha dzimwe nyaya dzekuti adzine dzema social lives handitika. Saka ndo nyaya dzinosparka vanhu maybe vana sage vibe. Saka vakati aiwa Prophet munotinakidza, tinoona vakauya tu. Saka ipapo vanhu vanozoona sokuti maybe, but I still a prophet handitika, but it's for the TV channel handitika. TV channel tikaona kuti iwe too spiritual handitika. Saka TV channel it's evangelism handitika. Saka evangelism tikaona kuti kwaona nchita crusade ini ndinotakisa ja praise handitika. Ja praise oridza kana kuti asiri gospel, I'm allowed by that, but it's evangelism. Chatiri kuzviitira ja praise oridza handitika. Aridza muchizoda ja praise, then apedza nobva ndainoti tendeukai Jesu akudzoka handitika. It's a strategy handitika. Saka TV Madungwe TV ainyanyi kupublisha zvinhu zviri spiritual tinosanganisa handitika, because it's evangelism TV handitika. Saka evangelism inosanganiswa zvinoda vanhu vese. Tinofanira kuti munhu asiri wegospel handitika kuti ati follow handitika, tinomusira content yake isine ine church handitika. Saka munhu wese ari ipapo, saka mukazona content isiri church uzoti maybe is a comedian. I'm not a comedian and I will never be a comedian. I'm a prophet and I'm the Heavy Army Commander handitika. But the content yeMadungwe TV inosanganisa zvese, ma teachings amamwe asine nezvechurch, ezvebonde, ezvesport, ezvemusic, ma endorsement zvakawandisa handitika. It's TV channel handitika. It's evangelism TV. Saka inofanira kubata munhu wese vana vadi
vadiki tine zvatinovaisirawo vakaroorana toisirawo dzebonde vanoitawo zvechechi vasiri vebhora tinovaisira nzvimbo kuti Messi is better than Ronaldo handitika zvese tinoisa so that webhora anoona chake sezvinoita TV handitika ine news ine masport ine chii ndo zvatinoita. Alright, nanzwa muchitaura nyaya dzebonde anza madeza apfura mamwe chimbotichawo nyaya dzebonde. Zvinoitira semunhu waMwari kuti mbunge makutaura nyaya dzebonde kuti bonde dzinoitwa so bonde dzinoita so. Alright, chinonesa ndechekuti vanhu vanofunza kuti ukanamata ya all that spiritual handitika munhu waMwari anotoroora kuti anotoita bonde. Abraham slept with his wife handitika the Bible records ukapinda Bible unoona mavhesi akawanda chinzi yakazorepa nhingi yakazodai ikaroora nhingi. Marriage started with God ndo akatoona kuti it is not good handitika vakacreate chinonzi sex vakacreate uya handitika saka tisu takatotanga naye saka why are we not allowed to preach it handitika tinobvumidzwa even kumachechi tinatoti mamen fellowship tinatoti mawoman fellowship tichidzidzisa handitika even pachishona tasai tine vanhu vanonzi vanatete handitika vana vachidzidzisa even kudhara mukatasa munhu aita asati aroora aenda kuna sekuru odzidziswa zvebonde handitika even anatete ndo basa rawo saka even kuchechiwo handiti as a man of God ndine time yandinobuda muoffice of a prophet handitika ndombopinda muoffice yekuti ndakukudzidzisai zvesocial life kuti zvikuitire zvakanaka saka vanhu tinonyara zvakafanira kuti munhu anoenda kuchechi anoti akuti ndiite business zvinobvumidzwa kuti azvinakana basa handitika ita business because uri panyika handitika saka vanhu vaona mamarriages akafa tinovadzidzisa from the side of spiritual aspect handitika kuti marriage chiri kuita zvakati even mastyles nezvekuti apa baba musukugona zvinoitwa so zvinodai because tisu the originality takatanga marriage tinoziva so we go deeper than tete vako we go deeper than sekuru vako handitika why nekuna sekuru vako kuda unorora pa you need me especially prophet Madungu I go deeper than kudarika munhu wese waungasangana naye kudzidzisa marriage because marriage it was authorized by God and God is the author of marriage so as the author of heaven vane mamwe manotsi anonzi anotoda kubva from heavenly school ndo andovapa ivavo mukatasa mateachings angu akasiyana mumapastors aufambowana pastor anoticha bonde sezvandoiteni ini I teach zviri very powerful zoti ukatera manotsi angu ka haurambwi nemukadzi ahuri uripo potsi kuti vakadzi vahuri vakushaya havasi kuitwa satisfied mudzimba saka ndo zvatiri kuvadzidzisa isusu is the evil command ende zviri kushanda vanhu vari kushesheudzana zvokuti marriage dziri kumira marriage dziri kumira ndo kuroora kuna kuti munhu wese arikuda kushesheudza chero nemukaroora kuda hakuna munhu ari kuroorera kuti ataure nemunhu nyaya abikiro aiwa hakushesheudzani netozviriwo ende ndo zvakatosikwa naMwari zvakadaro tindotozviti pamberi nekushesheudzani. Alright, ndatimbopinde pazvinhu zviri social zvingoitiko mazuva ano timanzoti zvakamira sei from office even army commander but before tapinda pazvinhu zviri social zvikuitika pasocial media and stuff ndakumbobvunza imi ndimi munogara kudenga uko naMwari moti kudii nemayoung prophets akaita sana prophet kuda kwashe Jose moti kudii onavo. Alright, I don't have a problem with any man of God as long you are preaching, but my word or encouragement ndengoti ngatiite zvinhu zvine order because chinonetsa kazhinji mayoung prophets ari kuuya handitika disorder yacho sometimes inonyanyisa the way kuti unozonzwa munhu achiti kana kuti zvokuti unoona uni machiti orasa mhepo aiwa sometimes zvinoda maturity handitika mufagara pasi nemadhara enyu kana maseniors esu ana prophet tiri Madungu tamachuwa handitika tichapapariki handitika kana zvoda kushowa muchechi kuti ndine power aiwa mayoung pastors dzikamai handitika take it slowly handitika saka ndo my advice kuti do not go in extra mile yekuti unozopesera because vazhinji vacho vanozodonha nenyaya idzodzo especially nyaya dzemadzimai futi the way aunochihandla because zvauri kuita nhasi that after 10 years it will come back to you handitika even if you do a miracle nhasi handitika it will come back after 10 years kuti you are not a true man of God because nezvawaita nhasi saka be alert always be a steadfast preacher handitika dzasemchanisa hatinyanya kutaurisa hatinyanya do not balance zvako zvinyatsobuda. Alright, asi mimi sema anoya tingati prophet kuda kwashe Jose munhu waMwari kana kuti haasi. Alright, a man of God does not be measured with his works. A man of God is called by God zvatopera. And Judas was called by Jesus Christ but asa aita mascandals ake saka even munhu akaita mascandal is a man of God handitika even munhu akatora mukadzi wemunhu handitika is a man of God. David akatora mukadzi wemunhu but ainzi the friend of God handitika saka zvekuti zoti munhu azodonha azoita zvakati hazvine basa vese maprophets they are prophets of God but zvavanozoita sometimes zvake saDavid anotora opoya paside otora mukadzi wemunhu handitika izvo it does not any error of a man of God that is not kuti ndiMwari ndiwe munhu wega handitika munhu akabatwa saka vanhu vaMwari but zvavanozoitawo zvimwe zvava zvako handitika Alright, tazvipinda mamasocial issues nyaya dzekuitika pane family iripo yekunzi yaTaita vanhu vakamboiona here Taiti mukomana dzaTaita anenge ane musikana wake vachiita mavideos avo aita sei
Unfortunately, I stay in heaven. I visit. Yes, I don't say on social media. I don't follow much too much. Don't go posters with no poster out. I mean, I don't know that way. It's the first time hearing that. All right. I don't follow much social media. All right. I stay in heaven. If I'm on earth, I stay in prayer. All right. I stay in prayer in heaven, but mostly in heaven. Then when I descend to prayer, I don't follow social media until this first time, but you can clarify what is the matter. Then I can give my comment as the villain commander. I want to know. All right. Taitika. Mukomana anemdzimai wake vanonga achita mavideos avo achita pasocial media ndo vanga vachipisa zvakumadhezi apfuura vaka izvi ndo vachikutopisa saka vanonga vachita mavideos avo vachimbopinda mutoileti vachiita sei vachiita nyaya vachiita zvimwe zvonyadzisanyadzisira zviripo pasocial media but in the name of content saka vanongoketa mavideos avo mamwe vanomakriticiza boza kuti vanzombo kuzopfuurira but sezvo vari kuzviitawo in the name of content ari kuti nokwatakabva hatitoda kudzokera ikoko saka ticharamba tichitoketa mavideos akadaro because tiri tichitsvaga mari moti kudii maybe mungakomenta panyaya dzekuti moti kudii nevanhu vanoenda kuma-extremes in the name of content in the name of kunyoisa nema-TV channel I understand chinonzi content creation anditika but don't be a false witness anditika because God shall judge you, especially yes takaitora from the American style kuti normally they vanobudisa vanhu vakashama anditika tine zvinhu zvakadai like maporno anditika mukaenda kumune porn industry anditika vanokudza kuti it's acting anditika but acting yekutaura it's lesser judged than yekuita act because God does not judge, God judge white anditika chichawaita with that person anditika pamuri kuzobuda maybe akarara nemukadzi wake haajudgwi for that namwe akazviita pasocial media because arara nemukadzi wake but because azozviitira zviri kuoneka nevanhu ndo yamhosva nokuti yekuti sex you have exposed yourself because sex inonzi even prayer inonzi go into the inner room anditika saka kuzozviexpose anojudgwa neexpose asi kana asiri mukadzi wako unotanga kujudgwa neadultery saka ndo that's how God judges and zvavana kuti munhu alright Alec Macheso akaridza paipai nditika Alec Macheso arikuridza zibaseline rakerera nditika God does not judge izvozvo nditika zvaunozoita after watera music iyoyo chicha unoita nditika alright iwo wanzwa nevari kunzwa mese munojudgwa neuyu wacho anozojudgwa futi nenenzi influence yekuti wakonzeresa munhu kuti umwe atadzi munhu akaona iwe uchira nemukadzi wako nditika akunzwa kuda sex akunorepa kana kuti akukecha nditika iwe wakonzeresa unojudgwa nekuti influenced the person then uzojudgwa nekuti you have exposed anditika zvinhu zvisingabvumidzwi ku-exposed anditika but hajudgwi neadultery because mukadzi wake asi kana asiri wake futi saka anojudgwa nezvinhu 3 iwe wanzwa music yamacheso pepe ikati kuta carried away zvokuti yakunokumeka kuti ukeche anditika wakunojudgirwa kukecha noti kuti wateerera music because listening to music is not a sin. Saka watching that it's not a sin video rawaona but what do you do but ukatona munhu akashama obviously murume system inotosimuka zvika kuta simbi cheko nditi sikaita simbi ndo pakuchitanga judgment but watching it you are not judged but ipo kuti ma feelings ako akuno activate saka as a Christian you must stay away but kana une mukadzi wako futi azvirambidzwi alright zviri zvokuitira for the sake of kuti une mukadzi wako woshishidza mukadzi wako apana chakaipa pachakaipa wabvaona tasamjonati hazvibvumidzwi kuti zvionekwe nevanhu asina kuroora because unobva wanokecha saka pakunokecha God is going to judge you. Alright, ndabanzisa ndine last question tine vanhu especially mapostori tine mapostori atikuziya pana madzibaba vaitira kuti ndiwo Jesu vanhu vatema munoti kudii madzibaba vaiti ndiwo Jesu vanhu vatema. Alright, I once met that person on Star FM but I should be 2016 17 ndo pakatanga yes chinonetsa ndechekuti munhu akazviti is Jesus Christ he must clarify because even us tinonzi we are little gods nditika munhu wese zvakafanira kuti tikasvika kumba kwenyu mwana wenyu ndiye anonzi is like a father ndiye anotora your role anditika so akazvipa in an office yekuti as a son of God anditi I'm little Christ is into the Bible is really biblical but akazozviti ndini ndakarovera kwaIsrael the real Jesus Christ vanoti ivo ndivo vakauya kusaura vatema kuzosunungura vanhu vatema handiri muri kunzwa azvi exclude kuti is not Christ akauya paIsrael watakatarisira kudzoka anozviti ndini Christ wevatema
Christ chai ndizvandoda tinonzi little gods inozonzi chi handitika handitika hazvina basa. Ari in the Bible akazviti ndiri Christ wavatema hazvina basa because atoti kana takureva Christ Messiah chai ndo pane nyaya yekuti Messiah the part of kuti ndini Messiah aibatwi. But kuti I am little Christ haina basa nditika wapakuzviti Messiah chaiyo kuti ndini Emmanuel God with us akauya paIsrael. But kuzviti as a son of God kana ndiri Christ hazvina basa rese zviya, but kuzviti I am Messiah Emmanuel God with us akadzika paIsrael akamira kudzoka futi zvakare. Aiwa iyo ofisi isingabatwi hamagetsi kukarimba unofira mahara kuti ndo kasurukura vanhu. Aiwa akati ndini ndakauya ndikadzoka paIsrael from the beginning anonzi Alpha and Omega ndandavako. Aiwa magetsi hapatambi musatamba nezvakadaro apabatwe but ukazviti zvako I'm little Christ I'm little God hazvina basa because mwana waMwari anosiya zvakaita pamba nditi kana usipo mwana mukomana even antonzi ndiye ana chitombero even baba ukanzi wafa ndiye anotonzi ndiye hava nenyimba nditika but hazvirei kuti anozobva azvipa nyimbo yekuti anobva anoti pana mai vake kwichi pamusoro ngatitei bunde. Aiwa amakata saka pane zvazvinogumira so vanhu vanonamata tine patinobvumidzwa kuti I'm a little God I'm a little Christ. Aiwa hatinobvumidzwa but kuzozviti ndinda baba zoti ndakurara nemukadzi uyu anga ari pamba magetsi kuomoti kudini vanhu vanotaya kuti aiwa vamwe vanotati ndindire tsvimbo yenyika tsvimbo yandinayo zvoti kafuka masowe izvozvo ndindire tsvimbo yenyika tsvimbo yandinayo ndindinayo munoti chini vanhu vakadaro. Alright, makaucha kaucha ndimunodhizaina zvamunoda zvakafanira kuti mukurarama kumba kuti mwana udya na 6 o'clock then umwe oti kana kuti ndini ndinochengeta family handitika so this is culture hazvinei naMwari handitika. Tsvimbo munhu anoti Yesu muBhaibheri ana Mozisi vaipfudza makwai netsvimbo ichichengetera like shepherding handitika saka ukatora tsvimbo kati tsvimbo yenyika hazvinei naMwari and hazvina basa zvokuti une tsvimbo yenyika zvavanikana kuti yonzi imari yenyika handitika hazvinei naMwari handitika imari yenyu yamangointrodusa itsvimbo yenyu yamaintrodusa kubva vati ndo yenyika neculture yenyu hapana chakamboipa Mwari God havana basa nazvo as long musiri kufaita Mwari hazvina kana basa zvavana kuti kana kuti zvinhu zvepasi pano kana kuti flag yenyika handitika ndii munoisa todaisa red magamba hazvina kana basa munhu anenge achiti ndine tsvimbo iyoyo but tsvimbo iyoyo ndiyo inochasunungura nyika yeZimbabwe kuti ive neuchi nomukaka ichenge ichifamba zvakanaka ndinayo tsvimbo iyoyo yeumambo. Ani muri kuona kugadzana kwavo handitika tine umambo hwakatorwa from the king's dynasty handitika from the Bible handitika ndo pakabva that act handitika ndimakazvisa zvavanoti kuAmerica tine toti congress tinoti chipani anenge achinzi ari pamusoro handitika saka ndani chiti ndiri kutonga hazvidei naMwari hazvina kana basa pachenyu ndimunoziva kuti kana munhu achiti ndine tsvimbo yenyika zviri kurevei zvakazodai zvakagadzwa sei isystem yakaitwa handitika saka hapana chakamboipa futi handiti it is good because what zvamasunga pasi zvasungwa nekudenga handitika saka mukati kuti tsvimbo mukati nyika inofamba netsvimbo handitika saka then munozonzi ndiani tsvimbo yacho isystem yamaisa handitika yesa zvati tina MP kuti uite president iko zvino munoti ngapavhotewa handitika vana havana dambudziko nazvo but God always influence kuti zvavari kuda but chero kazviti ndione ichichi but at the end zvinhu zvese belongs to God but zvavane roja rine chitoti ndini pano ndinotonga ini zvishuwa notofai kana manager kana CEO but hasiye muridzi zvese the earth belongs to God Zimbabwe belongs to God chero kaita hako tsvimbo yes ndiori in control handitika but muridzi wacho ndiMwari. Wada kutendai nenguva yenyu amenga amine mamwe mashoko amida kuudza zvenyu muri yeZimbabwe tichingopedzisa zvenyu. Alright, mashoko angu ekupedzisira tongoti vanhu watchai machannels edu macorrect platforms like paTwitter tine mamwe akanzi Prophet Madungwe anishandisa Prophet Madungwe indoshandisa Madungwe TV machannels ese YouTube Instagram TikTok Twitter paTwitter ndoshandisa Madungwe TV ndo yangu then paFacebook ndakashandisa yakanzi Prophet Madungwe Church Page ndo yandoshandisa ndo maplatforms edu then zvandinganzwisisi munouya pachurch line yedu haichinji namba iyoyo yandofunga kubva 2016 namba ina nhasi ichiri kungoramba ichitaurwa +263 7762311 +263 7762311 namba iyoyo ndo yaunoverifya kuti imeseji yedu here yabuda kana kuti pane imwe ndakanzwa risende uchinzi ndikakupa umandara ndikakuti tenga umandara unozvigona here yakabudiswa pana Prophet Madungwe paTwitter it's fake account ati inini iko zvino handinyore return
ndinoshandisa video kana udaona kuti this is mine ende pavideo redu pane pakaiswa Madungwe TV nenhamba dzandataura idzodzo dzanditi ukaona pasina label rakanzi Madungwe TV nenhamba dzedu isiri futi video handishandisi written vana veZimbabwe ndinoshandisa video kuti muone kuti ndini ndosaka takabuda kuma written hatinyori written since last year patakatanga August patakana maplatforms edu ndinoshandisa video is either real short video kana kuti yakati rebei. Alright. Awada kutendai nenguva yenyu yakanakisa mambo timbodiscussa timbotaura nyaya idzi muri Zimbabwe. Thank you for watching. Thanks for supporting Zimu Reality ITV. Kwa uchitonera ku YouTube, please subscribe panapa usina kusubscribe Zimu Reality ITV. But obviously futi kuti tine Facebook page yekanzi DJ Sparks ZW. Samfano kuti wakasubscribe ku YouTube, obvano follow futi ku Facebook. Then kwa uchitonera ku Facebook usina ku follow this platform yakanzi DJ Sparks ZW. Please tokumbira follow, tokumbira mu follow this page is DJ Sparks ZW. Then kwa usina kuzo subscribe ku YouTube, umboenda ku YouTube unosearch at Zimu Reality ITV usiya subscribe foot. But before you follow my platforms esangwese, please follow Jesus Christ saishe na mponesi upenyo wako. I am out. Thank you.